Right, vadiwa vatariri, tinokugamuchirai paNhimbe TV. Muzuva ranhasi tiri munzvimbo yeRusape, apo tinoda kuita hurukuro nasekuru, tichinzwa zvakasiyana siyana nemabatiro avanoita mushando wavo. Vazhinji vakaona sekuru tiri kudare kwaMambo Hata, kuNyanga, vachibatsira vazukuru mumatambudziko akasiyana siyana. Pamwe chete pakange zvekare paine nyaya imwe yakazoita kuti vazhinji vazenge vakubvunza zvakawanda wanda, inova iyo nyaya yengozi. Sekuru vandinawo muzuva ranhasi vanonzi Sekuru Maduranguwo. Sekuru, makasimba here? Tinofara kana muchitambura imi. Kuri sei kunoku, sekuru, nemabasa? Ah, kunoko kuri nani. Right, vazhinji, sekuru, vangade kuziva kuti anonzi Sekuru Maduranguwo ndiani? Ya, nyaya iripo, Sekuru Maduranguwo akamira zvakadai. Sekuru Maduranguwo mudzimu unosvika pandiri. Mudzimu uyu wakauya ndichiri mudiki, ndine makore 10, 10 years, ndokuuya kwakaita mudzimu pandiri. Uchiuya mudzimu wakauya ndisingazvizivi kuti ndasvikwa nechi nemudzimu, nekuti chirapirwa ichi hachina kutanga pandiri, chakatangira kuna mbuya, chouya kogara pana baba wangu. Mudzimu ukasimuka kubva pana baba ukauya kugara pandiri. Nanhasi baba wachiriko, wapenyu, havana kufa, asi mudzimu wakasimuka ukazouya kunosarudza pandiri ndisingazivi kuti undisarudze zvanga zvakamira sei. Ndachada kutozobvunza ipapo, sekuru, kuti ko mudzimu wakazosumuka pana baba vari vapenyu kuya kwamuri? Aiwa, endererai zvenyu mberi, sekuru. Saka muchidimbu, tisingatsanangudzi zvakawanda, chakaitika, baba vangu wakarapa zvine mbiri, wainzi Paul Makondora. Anga ane zita raaishandisa rekunzi Bvanyangu. Hapana wakanga asingamuzivi, toti Nyanga yese kudzika kwana Mutoko, kuChikore, kuenda kuTanda, waimuziva. Saka ini ndakaenda kunovhima gomo, ndakanga ndiyatumwa kuchigayo nekamutoro kangu kadoko. Saka ndandine mbwa 20 dzatandinadzo, dzadzisiri dzangu asi dzanga dziri dzepaumba. Saka ndaenda, ndakakwira mubako mugomo kuNyamahumba, Nyanga, kuNyamahumba, kugomo rinonzi Manda, ndoma ndakakwira mugomo imomo. Saka ndaka imbwa dzakamhanyisa mbira, kudzingirira mbira, kutandanisa. Ini ndobva ndatandanisawo kupinda mupi muninga imomo, mune mubako imomo. Saka kuda kuti ndizobude, handina kuzokwanisa kubuda, ndaapa dhoo, bako vharavhara. Saka ndakaita mazuva 3 ndirimo. Vanhu vakanditsvaga, vakafungidza kuti pamwe ndatorwa nemagandanga. Saka zuva rechitatu ndo pandakazoudzwa kunzi chiombera ubude muno mumubako imomo. Saka ndakakwanisa kuombera nekuda kwekudzidziswa, asi aindidzidzisa ndandisingamuzivi. Ndadzoka kumba, handina munhu wandakakwanisa kuita hurukuro naye. Ndikaita futi mazuva 3 pamusoro ndisingadyi, ndisinganwe mvura, ndisingatauri. Saka vanhu vakafungidza kuti pamwe mwana akurasika chi njere. Saka zvadaro, imbwa dziya dzanga dziripo. Zuva rechi7 pane maspiriti aiuya manheru. Kwaiuya varungu vakadzi vachikumbira kugara neni. Vakauya ka 3 times, ndichiramba. Zuva rechitatu pane akazonyatsa kuuya live. Ndakawata mukicheni nevamwe, vatanga kutaura neni ndichitomupindura. Saka pandakaramba kekupedzisira, akasiya ndirova mbama. Andirova kudaro, nguva dzekuma9 vanhu vakuenda unodiridza murwizi muna Matizi, ndopandakatanga kuti ndichitange kutsanangudzira pana gogo wandaigara navo. Baba anga aripo, asi baba ane umwe mukadzi. Saka ndakachizotanga kutaura kuti inini ndakaenda pandanovhima, ndadai ndadai, ndopandakavharirwa baba. Ndichipedza kutaura, imbwa yandakanga ndinayo yekupedzisira yakabva yangospina, bva yafira mumvura. Saka imbwa dzese dzakafa zuva racho iroro, dzese. Dzese dziri 20? Dzese dziri 20 dzakaita kunge dzaisirwa poison. Kubva ipapo ndawata kumanheru kwacho ndakangoti nini ndawata ndoita senge ndiri kurota ndo pakasvika sekuru ndobva achitanga kutaura sekuru anosvika pandiri haasi verudzi rwekwedu rwekwamakondoro mbuya wangu akabva kwakoronya asi sekuru haasi vekwakoronya akabvawo kumba kwakabva mai wambuya wangu akazvara baba kusena kumhiri kwazambezi ndo kwakabva sekuru iri mudzimu yemumusha imomo zvichinzi wakanga watsidzirwa kuti koronya zvauri kuroora mwana wangu iveve ukasaunza pfuma tinoita hafu hafu wana tinosheyana ukazvara wana four wairi vanofanira kuuya kusena wairi wosara navo saka sekuru haana kudaro ndosaka mudzimu rakazouya asi harina kuda kugara muazukuru mawo rakauya kunozogara pandiri saka pandiri rakaita mutengo wekupamba kuti rigare pandiri rakambogara pana baba baba wangu ini ndiye muzukuru wekwakoronyi nhasi muzukuru wekwakoronyi ndiri muzukuru wekwamuyambo saka pana baba hameno kuti wakatama sei sekuru hameno kuti akabva sei pana baba handitokwanise kuzvitsanangura saka zvichireva kuti pari zvino baba havachatobatsiri ndanzwa muchitaura kuti vaibatsira zvisingaite haachabatsiri havachina kana sekuru vakatotama nezvavo zvese ndobva vauya pamuri eh, sekuru vakatotama nezvavo zvese tobva vasvika pokugara pandiri ndika ndikata sekuru akatanga kurapa achirapa saka nekuda kwana mbuya vandaigara navo vachiti imboenda kuchechi asi inini kuchechi ndanga isingaendi ndaingoitawo zvekumanikidzirwawo ingoenda kupi kuchechi dzamara ndaenda kuchechi ndikaita muprofita anoshisa asi ndakangozviita for two years ndichiprofita sekuru vaya ndobva vati zvakwana ndobva ndachiregera kushanda kuchishanda kuchechi saka pamaiprofita kuchechi apa eh, vakanga vari sekuru here kana kuti maitoshanda muchishanda ne tinonzwa kumapostori vanoti ngirozi eh, pamaiprofita kuchechi eh, sekuru ndo vaitaura here kana kuti maishanda nengirozi ah, ndingati ngirozi nekuti ndaita kuudzirwa zvekutaura wakagara ndaita kuudzirwa munzeve kuti munhu uyu auya auya ane zvakati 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 ndochikuudza nemataurire andaiita dare anga akasiyana newaporofita by far saka handiti ingirozi nekuti chisinganzwisisi vanhu ndechekuti mudzimu kana uri pamunhu unouya uchiporofita kana uri mudzimu wechiremba unouya uchiporofita uchitokuudza zvese zviri kuitika pauri zvakaitika pauri zvichada kuitika pauri zvese izvozvo zvinotaurwa zvese plus munhu kuti aporofite anenge ane mudzimu unenge uri paari hakuna munhu anokuita chiporofita asina mudzimu uri paari dzinza rake risingarapi ongomuka nekuti akurapa hakuna zvakadaro saka tiri kutaura kuti sekuru vaprofita vese vatiri kuona eh, zvinodura kuti vane midzimu iri pavari yes hapana watingangoti uyu muprofita akangozvimirira e, asina mudzimu wekwake wekurapa sekutaura kwamaita ukatonzwa munhu achiti ndangotanga nechiprofita tsvagai mashure kuti ndiani airapa kudzinza kwavo ndisekuru here anga ari tete kana mbuya kumadziteteguru avo saka unozouya wosanduka wotaura sechiprofita Ah, washoma unonzwa inotaura kuti ah, ndangotanga nekungonzi ndamuprofita. Ah, hakuna. E, tiri ipapo sekuru, zvichida vazhinji vangabva vada kunzwa kuti kana muchiti mudzimu muri kumbonyatsoreva kuti kudii? Chii chinombonzi mudzimu chacho? Chinonzi mudzimu, mudzimu unotaura zvinhu zvakawanda. Ngozi mudzimu, chikwambo mudzimu, kana uchibuda pamunhu manzwisisa anosvikirwa nenjuzu, vanoti tine mashavi enjuzu, tichiusheedza tinousheedza kumudzimu, asi unofanira kuzozivikanwa zita rawo kuti chii, mudzimu uri kuuya pauri chii, ishavi here rekurapa remvura here, ishavi remadzviti here, une mudzimu wechikwambo here, chikwambo here chikubuda pauri, ingozi here, kana kuti ndisekuru wemumusha here, handiti? Kana kuti ishavi reuroyi, asi rinosheedzwa futi kumudzimu, because rikabuda richitaura pamunhu waamudzimu, wauya kunogara pamunhu, hausisiriwe uri kutaura, waakutauriswa, waakushandiswa. Saka ndowedhi rinotaura kuti mudzimu, ndokuti mudzimu, ndokuti mudzimu. Eh, ndiri kuona zvekare sekuru, mune machira amakapfeka, neratakatsikira iri, rine ruvara rweblue. Zvine zvazvinoreva here? Nekuti tinomboona vamwe vanenge vakapfeka ane red, vamwe vanenge vaine matema, vamwe vanenge vaine machena. Zvine zvazvinodura here kana kuti ringoriwo jira? Iri harisingori jira nje, zvinoenderana nekuti dzimu riri pauri rinoshandisa zvipi. Sekuru anosvika pandiri haashandise zvinhu zvitsvuku, haadi zvinhu zvitsvuku, nekuti ishawi rinouya pandiri, saka haride zvinhu zvitsvuku nekuti haadeuri, haaiti zvekurombesa. Ndo kwana ndichada kutozoenda ikoko, ndo kwana ndichada kutozoenda ikoko sekuru, nekuti vazhinji vakazenge vakubvunza zvekare kuti taona sekuru ava vachigadzira ngozi, vanorombesa here, uye panyaya dzekuti ndiite mari apo, ndinobatsirika sei kana ndichinge ndaenda kwasekuru? Kana uchida kuti uite mari, zvinoenderana kuti uri kuda kuita mari chirudzi chipi. Inini handirombese, sekuru vanouya pandiri havarombese, havaiti izvozvo, asi vanokubatsiridza nemabatsiridzire avo avanoita nedzimwe nzira dzekuti uite mari, asi uchishanda. Hakuna mari inouya wakagara. Ko dziya dzatinozongonzwa dzichinzi yamuka yamubhegi, nyoka yarutsa mari, imari rudzii idzodzo? Nekuti imi ndikuudzwa muri kutaura kuti hakuna mari inouya wakagara. Ah, hakuna mari inouya wakagara sekuziva kwangu. Zvimwe zvese zvitinganyeperani zvekuti ye mari inouya mubhegi muZimbabwe muno hamuna n'anga inoita kuti mari ifume iri mberi. Alright. MuZimbabwe muno hamuna n'anga inoita kuti mari ifume iri mberi. MuZimbabwe muno hamuna n'anga inosacrifice yekuti mari inomuka yakazara mumba. Wese wamunonzwa vari kutaura vai inyaya dzekuti vanenge vari kutsvaga mari, vachida mari, asi enda ikoko uone kuti zvinozoita here. Ndiwo chete zvandingakupindurira. Alright. Tinotenda sekuru netsanangudzo yamuri kutipa. Ndinogutsikana kuti ruzhinji rweZimbabwe rwakatarisa kune vakanga vachibvunza kuti sekuru vanowanika papi, vanoita sei. Muzuva ranhasi ndo zvatauya kuti tiite hurukuro nasekuru, titsanangurirwe mashandiro avanoita. Sekuru, vazhinji vaida zvekare kuziva kuti matambudziko amunobatsira imimi matambudziko akaita sei, munobata zvipi nezvipi? Ya, zvatinobatsiridza zvakati wandei. Kune vanorwara nekenza, mishonga yacho sekuru wanayo. One. Kunewo vane hama dzinenge dzakafa zvisina tsarukano, sekuru mishonga yacho wanayo, wanokwanisa kumutsa ngozi, ngozi. Mazvinzwisisa? Kune wakaromba wanokwanisa kukuperekedzai kunobhadhara kudzosera mishonga yamunenge makatora. Kune wasina mbereko vanokwanisa kukubatsiridzai kuti munge muine vana. Nevanodawo mabasa vanobatsiridza kuti uwane basa, uchiwana mushando wakanaka. Ndo zvega zvandingakupindura izvozvo. Aiwa, tinotenda sekuru. Zvabva zvaita kuti ndiende panyaya zvekare imwe yatakaona sekuru vachibata basa. Kune vakazenge vakubvunza kuti iyi nyaya yengozi. Pane ngozi yamakazenge makubatsira muchibvisa yakanga yakagara pamwana musikana wechidiki kuti ichienda kwaakaurairwa inonetsa ikoko. Saka vazhinji vakazenge vakubvunza kuti zvinonyatsofamba sei nyaya dzengozi dzine kurasirirwa. Chii chinenge chichimboitika kana tichizoti ngozi yazorasirirwa, mhuri iyi yarasirira ngozi uko, iyi yarasirira ngozi uko? Chii chinenge chichiitika ipapo? Mufi anenge asingakwanisi kurwisa here, kana kuti chitsanangurire ipapo kuti zvinenge zvichifamba sei? Ya, chinoitika panyaya yengozi, ngozi inoti iwewe ukauraya munhu, munhu wauraya hauyi kunobudira mumba mako, anoenda kunobudira kuhama yako kuitira kuti muone kupesana. Kana mapesana, iye akuchikwanisa kuti kugadziriswa, because uyu akaona matambudziko akafamba akanzwa kuti iwewe ndiwe wakauraya, ndo paanokwanisa kuzoenda kunoripota kumadzichifi, kana nekuti mega mega munganzwa nani. Saka chinoitika nyaya yengozi, ngozi inoenda kunodenha. Ikadenha inoita kuti ichione kugadziriswa, because ikauya ikabudira mumba mako hauigadzirisi, unongoitsika tsika, unotsvaga basi munhu ane chikwambo chinoitsika, because ngozi kuti isimuke inomutswa nemushonga yembanda. Saka mbanda iya futi ndo inoitsika. Ndo pamunoona kuti munhu akaurayiwa asina kudya mbanda haakwanisi kumuka, anoita makore nemakore asina kumuka, achinorwa nevanhu vakamukanganisa. Saka chinoita kuti munhu akasike kumuka, anomutswa nemishonga iriyo, mishonga yembanda yandiri kutaura nezvayo. Saka mishonga iya pamakore amunenge makawirirana, kana wakawirirana 5 years yakatsika, 5 years dzikapera, ngozi inenge yakusimuka yakunetsa. Ndo mamiriro akaita nyaya yengozi. Saka zvoreva kuti mishonga iyi ine nguva yainoshanda, yosvika pakuti yapera unofanira kunogadzirisa futi kuti zvitange kushanda zvekare. Ndizvozvo chokwadi. Ndanzwa muchitaura nyaya yekuti munhu akafa asina kudya mbanda. Saka zvinoreva kuti munhu anokwanisa kutogadzirwa ari mupenyu kuti kana achizenge afa kana kuti atsakatika zvisina tsarukano amuke. Sezvandakatoita izvozvi ndichifamba kudai, ndinokwanisa kutobikwa zvokuti kana pakaita anenge andiuraya havakwanisi kuzonditsipika. Ichokwadi, munhu anokwanisa kuzvidyira mbanda ari mupenyu, zvekuti uchingofa nhasi, mangwana unenge wakubuda dzimu, unozosara uchengetwa, wakutobuda wakutotaura kuti andiuraya ndinhingi. Ndinogutsikana kuti izvozvo tinenge takambosangana nazvo. Pane akanzi akatotanga kutomuka achitori mumochari, mutumbi wake usati watobuditswa imomo, akanga akutonetsa kumusha kwacho. Ichokwadi, nekuti wamwe futi marudzi anenge akadyirwa mishonga nanasekuru wavo nemadzibaba avo, saka akangokanganiswa padiki anenge akutomuka akutonetsa. Aiwa, e, vadiwa vatariri, ndinogutsikana kuti hurukuro yatinayo muzuva ranhasi e, muri kuzvionera, muri kuzvinzwira. E, idzi ihurukuro dzatinoita kuti nharaunda dzedu dzidzidze nekunzwisisa zvekare e, kuti zvinofamba sei. Muzuva ranhasi tiri kuita hurukuro yechivanhu. E, kune zvekare vamwe vanozouya vachiti aiwa makazenge matengwa nasekuru e, kuti muuye pano muzotitaurira zvekunyepa. Isu tinoburitsa nhau dzinoitika munharaunda dzedu. Chinangwa chedu chiri chekudzidzisa nharaunda. E, hatina mari dzatinobhadharwa, hatina mari dzatinobhadharisa. Kune vaya zvekare vamwe vanenge vachizobvunza kuti sei musingaise nhamba dzaana sekuru e, mucomment section. E, tine zvikonzero zvatinoitira. E, chimwe chacho ndichochi chekuti vamwe vanozenge vakuti ah, maakuisa nhamba zvichireva kuti maakutotengesa basa rasekuru. E, kana paine anenge aona zvatinenge ta hurukuro dzatinenge taita e, achiona kuti hurukuro idzi dzinomubatsira vanenge vakasununguka kutibata e, panhamba dzedu tinozokupai nhamba dzasekuru kana gogo kana e, muprofita wamunenge mangoti a ah, uyu zvaakatsanangura zvakandigutsa kana kuti zvakafamba mune zvakanaka e, sekuru mashoko amungade kugoverana e, nevaoni muzuva ranhasi e, amungangoti ah, aya anobva pasi pemwoyo wenyu e, ndeapi Ah, handina mashoko akawanda ekuvagovera. Mashoma iwayo sekuru taurai chete. Handina mashoko akawanda ekuvagovera. Mashoma iwayo goveranai nawo. E, vasari vaine chavakabata chekuti ah iyi dzidziso kana kuti aya mashoko ekurudziro atakanzwa kubva kuna sekuru. Pazuva renhasi handina kurudziro randinoapa, handina mashoko ekuvadzidzisa andinoapa, asi ndinoti munhu kana achibatsirwa ngaagutsikane nekwaari kubatsirwa hake. Asi kazhinji vana chiremba wawandisa, vamwe vari kungomuka vachititira vana chiremba pasina midzimu inotaura asi nekuda kwekungoti akasvika pandiri odzidza mushonga handiti akuziva kuti uyu mushonga unorapa chakati akutomuka mangwana achiremba saka ndo zvikunyura nevanhu vazhinji ndo zvandingakutaurirei eh, zvabva zvaita kuti ndiite umwe mubvunzo izvozvo sekuru kune vamwe vatinonzwa vachitaura kuti haa ini ndinobika munhu e, kusvika ava kugona kubatsira zviriko here zvekuti ini ndinotouya pano sezvandiri izvozvi eh, handina e, kubatsira kwandinoita ndouya e, mondigadzira zvekuti ndinosvika pakutozotanga kubatsira vanhu kana kuti ndakutoprofitawo zviriko here zvinhu zvakadaro izvozvo kuitira kuti unzi waakubikwa waakurapa unenge uine mudzimu uri pauri hakuna munhu anongotanga kungomuka eh, kungobva uko abva adya sadza osvika panoti ndibikei ndakuda kuprofita aiwa unenge wakuchitambidziwa chikwambo chekuti uone kushanda nacho hausi kushanda nedzinza rako asi watenga dzinza reumwe munhu kuti ushande naro ndo panobudikidza unzi akarombera chikwambo ndo pane pakuzobuda kuti nhau dzena musoro wegora nehameno zvakangosiyana zvatinonzwa zvese asi musoro wegora haungogadzirwi wega unenge unenge wagadzirwa nechikwambo mangwana uchazoenda kunoripa because uri kushandisa dzinza reumwe munhu harisi rako zvako zvinoita zvega zviri nani kuti ndibatsiridzei kuti mudzimu wangu utaure mudzimu uri kuuya asi hausi kutaura izvo zvinobatsiridzika izvo nekuti dzimu ragara riripo pauri asi zvekuti hauna dzimu racho kungotanga kungoti ngondibatsiridzai eh, ndo paunozonzwa kuti wakapiwa chikwambo chekuti uprofita wakapiwa chikwambo chekuti uite n'anga mapanzwisisa ndatenda right chinopendera sekuru e, takaona pamakazenge makubvisa ngozi pamwana musikana uyu pane vakazenge vakubvunza kuti ago sekuru vazenge vakuuraya huku e, zvinoshanda sei ropa rehuku nechichi hameno kuti ipapo kana mukada kubata mbichana chete kuti vari kunze uku vanzwisise kuti sei makashandisa huku e, pakubvisa mweya waitambudza mwanasikana uyu muchiudzosera kwawaifanira kunge uchienda Chinoitirwa kushandisa huku, huku chainoshandira pai inyaya yeropa rinenge rakadeuka. So kana ngozi iri kuda kuti ideure kumunhu uya waanenge achisvikirwa nedzimwe, haichakwanisi kunge ine simba rekuchideura munhu, yakuchienda nekuti yadeurwa pachi pahuku. Saka ropa rehuku ndo rinenge rashanda, haichisina simba rekuchideura kumhuri ipi iyi yaane simba rekuchienda kunorwisana nevanhu vapi wakavakanganisa. Ndo zvaishanda huku paya, ndo zvinoshanda huku. Saka vandatondera vazhinji vanenge vachiti takanzi tuye nehuku, takanzi tuye nemazai. Munenge muri kuzvinzwa kuti hanzi huku painenge ichizoshandiswa panodeurwa ropa paya, ropa rinenge richizonomirira kuti ngozi isazoite simba rekuti ideure ropa remunhu. Nekuti vazhinji tinozonzwa kuti a aiwa kwachiremba kuya kuya ndakanzi ndiende nehuku, asi vakangocheka ropa racho ndobva vashandisa nyama ndobva vadya. Vamwe vanenge vakutoona kunge vana sekuru kana vana gogo kana vana chiremba vanenge vaine mukanwa mekuda kudya huku. Ndinogutsikana kuti manzwisisa tsanangudzo yatapiwa nasekuru. Kune vane mubvunzo, makasununguka kutiisira mucomment section mibvunzo. Tinokwanisa zvekare kuzodzoka tichiita futi imwe hurukuro nemibvunzo yamunenge matipa, tichinzwisisa, tichitsanangurirwa kuti chivanhu ichi chakamira sei, chinofamba sei. Handina hangu zenge ndabvunza sekuru, mibvunzo yacho inozodzoka imwe yacho ichingouya. Imbwa 20 dzamambotaura dziya dziya makanga muinadzo here mubako kwemazuva 3 aya? Uye muri mubako mumazuva 3 aya makanga musingadyi futi zvekare? Ndanga ndisingadyi. Saka zvinoreva makaita chipo chesvondo musina kudya, musina kumwa mvura? Ndisina kudya, ndisina kumwa mvura. Imbwa dzakanga dzirimo mubako imomo? Imbwa dzadzirimo mubako imomo. Aiwa, vadiwa vatariri, muri kuzvinzwira zvinhu zvinoitika. Kune vasinganzwisisi kana kuti vanofunga kuti kana tichizenge taakutaura kunze uko inhau dzekunyepa. Muzuva ranhasi muri kuzvinzwira zvichitaurwa nekutsanangurwa nasekuru Maduranguwo vatinawo pano. Kune vane zenge vachida kuvabata, makasununga zvekare kutibata panhamba dzedu dzenhare. Tinokubatsirai, tinobatsirana, tinokupai nhamba dzavo, motaura navo, mobatsirika. Sekuru, ndinoda kutendai nekutigovera mukana wekuti tisvike pano muzuva ranhasi tichikurukura nemi, muchitidzidzisa zvatadzidza izvozvi muzuva ranhasi. Tinotenda. Vanhu vanofanira kunzwisisa. Inini handisiri nemaduranguwo. Maduranguwo mudzimu unosvika pamuri. Aiwa, ndizvozvo. Ndinonzi Bhigi wenharo, ndovanondiziva navo. Aiwa, chatove chijairira chekuti aitaura nana chiremba tinogara tabva tatongobatira kumusoro. Aiwa, mazvinzwa, tanga tichikurukura na Bhigi wenharo sekuziva kwamunoita, sekutaurwa kwazvaitwa. Tinotenda nekuona chirongwa. Tinokurudzirai zvekare kuti musubscribe, mobva madzvanya kabhatani kaya kekuti mugokwanisa kuwana manotification, nekuti zvirongwa zvatinenge tichikugadzirirai zvakawanda zvakasiyana siyana, zvinobva munharaunda dzakasiyana siyana uye muzvitendero zvakasiyana siyana. Tinotenda.